Makadi ngoma. Ndina ni ngoma Sly makadi. Zita ndiani? Ndi Romeo Black. Romeo Black. Mabva kupi? Iye zvinondabva ku South Africa. Asi ndiri zvarwangu changu Zimbabwe. Oh, kumusha kuri kuChegutu. Kutobva ku South Africa kuya kuzobatsirwa? Ya, kuya kuzobatsirwa kuona kuti dambudziko mashure uku raramba kunge richipera. Asi nekudawo kwekuona media nebasa rinobatwa nasekuru ndikaona zvakanaka kunge ndichidzoka kumusha ndizobatsirwa nasekuru. Okay, saka dambudziko rakakosumudzai kubva ku South Africa muchitrika ndiyo zobatsirwa nasekuru nderei? Dambudziko rakandisumudza kuya kubva ku South Africa kuya kuno idambudziko remwana wangu Tadiwa Nashe ane dambudziko rechi? Dambudziko iri kuchipatara vaitiwo ikenza. Kuchipatara muri ku South Africa? Tiri ku South Africa zvesho. Asi ndasvikawo kuno kuna sekuru. Alright, handisati tasvika kuna sekuru. Zvakatanga rini patadiwa kuti muzonzwa kuti ndo zviripo nepa makazodecide kuti nguva ino yaDecember rega ndimboenda ndinoona murume anonzi sekuru Kanengo. Dambudziko iri ndingati rakatanga rane 2 years ratanga. Okay. Saka pakuzokurawo kwetime kudai so kwanga uri kutsvaga rubatsiro rwemwana ndo pakazoita kuti nguva iribe paiti 2 years mwana achirwara kuzosvikawo muno muna December taona kuti ayo kuna sekuru ndokwatingakwanise kuwana help. Muchiri South Africa pamakaona kuti mwana ane dambudziko iri chamakatanga kuita chii? Kwamakaenda ndekupi? Mumahospital munogona kutaura zvenye mazita asi kana makaenda kuna namadzibaba nanasekuru muzotaurei nemazita. Kana maenda kuna namadzibaba nanasekuru dambudziko rainzi nderechii? Kuchipatara zvakare kwamaenda dambudziko rainzi nderechii? Ya, ndingati ndiriko semunhu hauzongomira uri panzvimbo wani wasangana nedambudziko. Ndakamboti fambei ende mari dzikapera mukufamba umu. Ndakaendawo machechi, ndakaendawo kune vachivanhu, ndikaendawo pese panengo nzokuti panokwanisa kuwanikwawo help yemwana asi kuti zvakaramba kupera. Nechange zvanga zvisingamboni kuchange. Vale, makatanga kuenda kumadzibaba here? Makatanga kuenda kumanasekuru here? Makatanga kuenda kuchipatara? Kwamakatanga kuenda ndiko? Dambudziko ratiwira takatanga taenda kuchipatara sekuti takafungidzira kuti dambudziko iri ndere rinoda chipatara. Ndizvozvo. Saka taenda kuchipatarawo, vakuchipatarawo vakangotiwo ikenza mongoziva kuti ukaendawo nedambudziko vanotoriwanirawo zizita ikoko ndobva vatikenza. Saka pakumutrita vaimutrita vachitrita semurwere wekenza. Asi kuti muchipatara ndoma ndingati akanyanyisa kugara vachimurapa. Asi kuti zvaitooneka kuti hapana change kusvika nayewo vakasvika pakuti isu hatichanyatso kunzwisisa kuti ikenza rudzii. Vanga vakuda kutoto pane dzimwe nzvimbo matangira akaita problem ine nzvimbo nenzvimbo yaidi yadzaitanga vakaopareta sekuti vakatangira kuruoko vakaopareta ruoko riya vaopareta pakaita nguva ndobva patanga kubuda hurwa panhu paya. Saka padaro vakati sematitira taita hatichakwanise kuti tinge tichimisa hurwa izvezvi. Saka tombomirira kuti matitira taita toona achashanda asi hazvina kumisa dambudziko rehurwa amazvona. Right, tanga muchiti vachiopareta vachiti apa vakazopedzera vati hazvichaita. Program yakatanga kuruoko ndobva vashanda neruoko varichiretrita ruoko riya asi kuti vakakundikana ndobva yanosvika ndobva yanobatira pagumbo rekuraiti ndobva vati regai oparete futi gumbo. Saka nekushaya ruzivo taingoti aiwa zvinhu zvinoda chipatara ndobva ndavatendera kuti oparetai gumbo ndobva vaopareta gumbo. Hakusi kushaya ruzivo ndo zvinenge zvichipo bhosi avo ndana chiremba ndo basa ravakadzidzira. Saka navatoti ngatite izvi ndo zvatoita se zvatotogamuchira. Vaopareta gumbo vakabva harina kupora. Ndingangoti chipo che2 months richingobleeda riri fresh. Richingobleeda. Saka moziva kuti kuchipatara vanongoramba vakaisa mabandages. Saka vaingoramba vakaisa mabandages. Asi rakabva rachinja futi problem yayo ndobva yauya pano nechepagodza ndobva yatanga. Saka paikatangira ipapo ndopandikaona kuti ndopakati
isusu hatichanyatse kunzwisisa kuti chirwere ichi chirwere mani chaikukozi tikumbozamawo nepatinodi patogona asi kuti zviri kuramba kuwirirana nemishonga saka takuda kuti timbocheka apa tione kuti tingaendese kulebo here tione kuti maybe mapiritsi atiri kumupa kana kuti mishonga kana kuti tingatsvage zvimwe kuti chingave chirwere cherudzi rupi sekuti matiritiro atiri kuita chete kenza zviri kuramba kupindirana saka ini nekuona kuti ruoko rwakaopareta haruna kunge rwapora rungoramba ruri fresh nepagumbo futi ndobva ndachingoti no dai ndachikumbira kuti mumbondipochi mwana ndimboona kuti ndingadii saka ndokunditendera kwavakazoita kuti mwana vamuburitse muchipatara ndo ndabuda naye futi ndobva ndamboonawo vamwewo vanhu vaitiwo tinozvikwanisa vamwewo maprofita vachiti tinodii tinozvikwanisawo ndobva ndambogarawo navo ndichingopawo vanhu semunhu anenge achitsvaga ndizvozvo ende ivo vaiti dambudziko rechii ende riri kukonzerwa nei pamwe yavo kune vechivanhu vaingotaurawo kuti achivanhu imbeva asi sekuti inini handizivi sekuti handisati ndizvozvo ndamboonawo panorwara hangu nemunhu achinzi ari kurwara nembeva then kumaprofitawo vaingoto chivanhu futi asi kuti mungozombofamba munotaurwa zvakawanda zvakasiyana-siyana kuti zvawanzwako asi zvamunzwachi apa saka ndoprobhemu yakandisvitsa kunoku kuna sekuru mushure monge ndaonawo rubatsiro rwaipihwa vamwe ruchibva kuna sekuru ndo rwakazondipa shungu nechivindi chekuti arege ndimbosvika kumusha kuzimbabwe ndimboona kuti sekuru vanga ndibatsira kusvika papi saka toya makauya naye nemabhazi akaita zvakaita izvi kuya ndakauya naye nemabhazi akaita zvakaita izvi rwanga rusei rwendirwo rwanga ruchirema sekuti ndingati kumashure kwese kubva achibuda muchipatara everyday tatiri vanhu kuti tinogara tine mabandages kana tisina mabandages yekunge tichimona zvironda izvi bcause zvinhu zvaibleeda hurwa everyday tichitosvinana everyday saka rwanga ruri rwendo rwakaoma sekuti takatouya panapa takasunga mabandeji nonga muri kuona kuti nyangwe naizvezvi haana kana bandeji rainaro bandeji ndaangogumisira kuti musi wandakauya naye ndo musi watakagumisira kungosvikawo nebandejiwo nemangwana yacho ndo musi watakangomuka tichisiyana nezvemabandeji makambenge mataura nasekuru muri South Africa musati mauya kuno ndakango haundozviona ndaiko ndangoti ndongozviona ndaiko kandina hauna kufona ndakandozofona ndamunomu mukandofamba sei ndikangoti sekuru ndofamba sei kuti ndisvike ndakasvika uri usiku but sekuru wakandibatsira kuti ndiwane mota kubva pafamily city paipai mota yavo inotakura vanhu mafree yanga yatochaisa ndiwo sekuru vakandibatsira kusvika ndasvikachi panapa mane mazuva mangani muri panapa panapa ndingati ndakwanisa wiki nemamwe mazuva anoraudzira kubva pamauya ndimi makamuchigara nemwana mane 2 years nemwana ndambudziwiri pa2 weeks kubva sekuru pavakatanga kubatsira kutadiwa zvamira sei ndikuona pane change hombe nekuti pandiri kutaura kuti mabandages rwanga siri rwendo rwekutamba naro kwanga kuri kutogara nemabandeji but kubva ndauya panapa handidi kunyepa kuti ndine musi wandabata bandeji handina kana kuti musi wandinoti muchiona zvironda izvi zvaibuda hurwa zvega zvisina kubatiwa zvaibuda hurwa zvega but izvezvi hazvichabudi hurwa makauya namadhamu ndakauya ndoga mai vakasara kusaudi saka takateerera nasekuru nemuzukuru wasekuru amaita diwa makavafonera mukati ndakatovaudza kuti nonga ini ndasvika palast destination yekuti mwana achipora nezvaunosisiva zvichiita mwana aiwa izvezvi zvane change sekuti ivo ndiwo munhu ainyanya kushanda nemwana kumugeza kumuchiisa nekumuona aiwa ndikati pane change nonga vakutoziva kuti zvandiri kureva zviri kurevei kana iri nhau yekuti pakusvina nahurwa sei kuti
icho ndivaiona zvironda. Saka naye vakatobva kuti dai sekuru vangu ramba vachidi vachimubatsira kuitira kuti shuwa mwana wangu anga achienda kuchikoro ende vari kutendawo nebasa rikuitwa nasekuru. Handiti tinotenda baba atadiwa reka timbonzoona sekuru ndimuri kubatsira muzukuru wenyu. Ndimakaona achiuya idambudziko rei rakatarisana natadiwa ikenze ichivanhu. Okay. Ndokonzeresa maproblems acho. Saka tiri kutsvara nepatinogona kuti zviite apore uroyi hwomumhuri mavo kukonzeresa maproblems iwayo. Saka toda kuti vadzimu vapindire, mishonga iripo, ari kudya mishonga everyday, anodreswa zvese everything zvisanozvaonapa zvese. Okay. Saka tiri kutsvara nepatogona kuti zvinhu zvake zviite sei zviite. Handiti tinotenda sekuru.